ndaita kuti ndiri panapa ndeyekuti ndakabva panapa last meeting ndibva ndipyatsamba panapa kuti muenda naye kuna Major Street. Saka ndaenda ndakumba ndakazoona kuti hazviitiki. Ikandibvunza mupurisa shamwari nhau yangu iyi toifambisa sei? Hazviiti here ndizoke kuti kuna mambo nyaya ipende kuna mambo. Mufana akati tozokupa tete tozouye kuno nyaya yako iite sei? Iite finalize. Saka ndauya muno nhasi. Iyi mutai mapikicha iyo ndeimuweni hadizi. Uyu ndamuonawo nhasi. Uyo munini ndatiye ndakazvira zamu uyo kubva kwauya ndiye kupedzisirawo mumba medu tiri 5. Uyu ndiye mukomana wechi2. Mukomana mumba mangu inini ndiye mukomana wechitatu. Mwana uyo mukunda wani ndiye mukomana aruko akagara pasi. Mukunda uyu saka ndiwo mafundisa kuti vadzoke mudare muwirirana. Totaure chokwadi. Ko ava hamuna kwatakuringana. Mati baba. Ava hamuna kwatakuringana. Wandamuonawo nhasi ndisekuru panizidzo pangu ndingatotawo atosimudza ndiyeyo. Uyu ndisekuru uyu. Kwakabva Yakutumbura. mai wake ndisekuru. Ndini yakutumbura. Yakambotaurwa muno. Makamboenda ruzinata mazaya. Makapopinda ruzinata yari mazaya. Hamuna mbopinda ruzinata baba. Mapinda ruzinata. Mapinda ruzinata pamwe Tikapinda mzinata, tikapinda muchipostori. Tadza mamboenda imovaona pasira kupedzera. Saka zvadaro izvo zvobva taura icho patitangoona zinata. Zinata ndobva atitaurawo zvakatauriwa. Tapedza izvozvo mapostori ndobva auya. Zvataurawo nazinata zvezvo ndozvinhu zvakabuda futi izvo. Saka tadzoka kudare patati panze ndichazunde pano. Tatagara panze. Tadzoka kudare achibva abvunzwa nyaya waiona sei? Toita sei? Pakazopiwa date rokuti musi wa 27 December. Ndizvo 27 December. Munofanira kuenda kuti tinopedza nyaya yacho kuti kumba kwawakura. Munoenda neng'anga navaprofita iwavo. Munoona kuti chinenge chiri kuitika ikoko. Kana pane zvamunenge maona zvinenge zviriko mosodzoka motiudza kuti chichaitika ikoko. Saka zvadaro izvozvo wakabva pano pamutongo wamambo panapa ndobva waona mutongo wamambo usina kuvagutsa awa kwaMajor Street. Major Street ndobva afika pawaita 10 down. Kanzi wewe zvokutaura ndikuzvinzwa asi zvakanyorwa apa izvi. Mambo utongi hwamambo unocherechedzwa muno muZimbabwe muno. Saka ini handigoni kutonga nyaya yako. Chidzoka futi kwawakadini kwakabva nyaya yako. Zvadaro izvezvo ndobva azodzoka uno ndingadzoka kuno karega. I feel still remember kana muri kumambo munozviziva kuti akadzoka kuno kuega ari ega. Adzoka kudaro ari ega. Isusu hatina kumboziva kuti ari kudzoka. Akadzoka kuda kukumbira uregerere hatizivi. Tangada kutaura chiini hatizivi. Saka zvadaro izvezvo ndokuzonzi isusu takazonzwa kuti tasungiswa kwamambo. Ini ndinobva waona. Saka ndafunga kuti ndigare ndine ndashora. Saka regai ndiendi. Saka ndizvo zvamuri kuona titaurira panapa. Tikada tisina kumbozoka kuno. Mutongo wamakati kwadayo wanga wakafamba zvakanaka, enda yanga asina kunga ari kuenda kwake kwaifunga kuti munguva ndichazobudirira kana kuti zvinhu zvese zvinovhariwa. Angadai asina kutombosvika kwesoko. Nekuda kwekuti kuzvidza. Zvakanaka baba. Nyaya ichakaitaura munhu baba wakazorewairwano wakagara. Wakatsanangura nhoroondo yavo ini ndini yakuwadzora. Kuti nyaya yenyu yambobva muno mudare. Mobva maihenga kwaMeja uko. Mune tsamba here? Handizvo here baba? Handina kubvunza here kuti mune tsamba here? Mukati kwero. Ndikati no. Kana makaiturika uko dzokerai motaura kuti mambo aramba.
ati kuno ndokwandakaturika mhosva yangu ndofanirwa kupuwa tsamba ine chitembi ndodzoka nayo ndokuti ndikugashirei ndochiitonga nichinzwa mataurirwo zvaitwa kupi kumusoro. Saka madaro tichifunga kuti maenda muri kowirirana tisingazivi kuti mapidiguka futi nerwebasi makusungisa ndona mukoma wenyu mwana wenyu nditete wenyu makoti ngavauye kuti mudai. Saka handichazii ndowane chipanga chiparuravo kuti muri kuti kudii baba buritsa nyaya yenyu pachena yemazingisira kuti dare rizivo kuti dare nyaya yakambobva muno muda ndinomaburitsa nyaya yenyu pachena zvamu muri kufunga imimi nemwoyo wenyu ndizvozvo. Pandakazouya chipiri apa tsamba yakanga iva kwandiri inini ichiti tiuya kuno tikupi judgment. Zvino pandakaenda ndakafunga kuti umwe wangu ari kuno asi ndakauya ndini ndega kuno judgment yaifanira kuva tiripo tese. Ndakauya ndega inini havana kuona munhu right. Nawira pandeye kuti inini ndiri kuti zvavaitaura zvokuenda kun'anga nemuprofiti ndakati inini pamba pangu handiti sei pamba pangu handidi kaenda wagadziriseiwo kudzimba dzavo uyu une musha wake kana pane zvanaisangogadzira musha wake indigadzira pangu aone musha wavo mukuona kukura kutaita uko hakuna munhu akatadza kugadzira pamusha pake ndozviziwa hapana munhu akatadza kugadzira pamusha pake kudedza un'anga kana kuti muprofiti zvondakaita inini. Asi apo takaenda paseri kumanje apo pakandotaurwa inini chete hapana kutaura vanhu vakawanda pakataurwa inini basi vasaomwesa vanombodzikapo. Saka ndiri asi toda kupedza nguva ndeingadaro ndikuona nguva dzachituaakuchipawo kunewa mapambano vanhu vamukoma vamudiki mwana watike zvavari kufunga muri kudai zvanzi umwe naumwe pakati penyu ndibaba anozviroaditi achiti ndiri chii. Saka chipai nhoroondo kumukuru wenyu ari mumupa nhoroondo zvavari kutaura zvakatozvinzwisisa. Nauyi yakatanga kwaidina nyamaropa tikaikopinda kuno tapinda kuno kwakanzi vanhu endai mupinde mudhishi. Nhau iri kunetsa kuti inini ndiri baba ndaigona kuzvimirira awaigona kuzvimirira. Nhau iri kunetsa ndekuti baba wawanza uri kukonzeresa maprobhemu ese. Ndosaka takaenda muna chiremba tikaenda iwo muna chiremba wakati iwo vanonamata wada muprofiti. Muprofiti akauya wakataura chokwadi ndo patakazviva mukati medare rimwe kunzi aiwa musi wa27 ndo pamunoenda kumba kwenyu. Baba ava vari kuhwanda nenyaya yekuti pamba pasvikwe nekuti zvinhu izvi zviri kukonzereswa ndiwo wakatobata zvinhu izvi wakatomboya mukatondera palast meeting wakati munhu akauya pamba pangu aigadzira pamba pangu ndiye akakonzeresa izvi. Inini kuti ndiri mwana wake mukomana mukuru akatouya nemunhu yaitihotiri tushe ndikatobata mahari yanikaita sese akabvuma uyezve akazoti mudare rino iri musi wa31 munhu uya akaigadzira pamba pangu ndichanda ndimutora munombakaita munhu amwa poison muno mutinomhanya kutora rogwera pakati tinomhanya kutora mukakana kuti ndiwo munhu arutsi muri kwanza zvari kuti ari kunzvenga kuti inini imimi zvimirirei woyo sisu kwetiri isusuka zviri kukonzereswa sei ndiye. Ndosaka makati pamusi wa27 27 hanazobuda ndakazoti ndiri kuharare inini 1st week of December ndone Samuel Rawe urudiwa koti atoenda kuura peace order kuti akandipa peace order inini ka mambo hapana munhu anozosvika muprista wamambo nenomwisa wazosviki pamba pake. Takaenda una majesty yokutanga majesty akati zvamanyora apa hazviiti bekuzi anogara kuharare ndobvainzi musi wa23 ndobva ndadzoka futi musi wa23 taenda musi wa23 majesty akati aiwa mambo akakupa chance yemuprofiti nachiremba ukanzi uenda ugadzise pamba pako iyoyo ndopane problem akukonzeresa. Endi kunyamaropa kwatakaenda kuna headman nyamaropa ka takatobira kumozambique kunzi kwambuya toto akasvika futi akatobatwa iye kunzi baba mune munhu wamakatora pamba penyu. Endi munhu wega padare rino kana tichitondeka na minutes akatovhuma kuti munhu yariko akatotaura nezita rake kuti munhu yanonzi baba akatovhuma handichazivi kwaanogara kwati. Alright tabva ipa padare panapa mangwana chiri Friday Saturday akabva atora munini wangu inini vodzika mune kuhesa vasvika vati munhu yaendamona achazoyagadzira pamba anenge akambuya kwamuri here imi mukati mamboti hazviiti zvandakabva chezvinje musi wa27 ndiyo akabva afonera vatitoti baba kuuk mudiki wamazera edu but pakama hwedu pane munoti baba kana kudini baba uya kuuk akati zvazviiti endai mimi modini zvakataura namambo ndizvo zvamuna kutadza. Saka maona apa manje akamboedza kuenda kukoti azvidza dare rineri zvokoti zvikaramba akuya futi akuti umwe neumwe ngazvionere ndinogona kuzvionera panapa mambo ininika ndodzoka futi kwamuri inini nhau yakatangira pamwana wangu musikana akarohwoka haasi kumba akatonetsana wanetsana mukwasha ndiye akandisungisa
kwa headman taenda kwa headman kwashandisungisa takabva tasvika kwa tuda baba wacho ndasvika ni tungosvike muna chiremba kati ndasuda yekuenda baba wako ndiye ane musha tauya futi panapa takapinda po 2 times kuchiremba takapinda kumuprofiti kapinda akabatwa sana iripo ndekuti akamboedza mumakoti zvaramba akuuya munomu akuti umwe neumwe ndibaba uyo baba ndibaba ngawazvionera but at the end todzokera futi kuno kwaari iye tichauya futi panapa tichiti munhu uyo toramba tongomubata and dai kunzi isusu tiri kubva kwaharare kana kwahonde nomwe munhu tiri kuti baba wao tiri kuwada kumba aiwa takatedza gwara rakanaka imi mukatipaona chiremba atombowazi akatauriwa zvese vakomana wangu vari kumapurisa judgment ikandibviswa 27 nekumba saka iwo manje wakabva wachenjera vatoenda kukoti koti yakaramba 2 times saka ndiyo nhau iri apa saka iwo wakazoya paunganidzwa mari yekuti wana chiremba wauye nemapurisa mari iyo yakaramba kwana baba ngaabviso akati ini handibvisi mari asi mari yekuenda kukoti neroya handibusati pane roya yakambotsvaga roya rikafonera kunoda judgment orit zveroya zveya zvaramba akuti umwe neumwe ngaazvimirire wadare nhau inoitwa sei kana yakamira yakadai so mirai baba muri kunzwa zvekutaurwa nanyina wenyu nemukorori wenyu baba imimi makadzidza dare ramambo ndikutinzira naye dai makateedza zvakataurwa namambo mazuva mabva panapa imimi mauya neimwe nyaya kwete ibai makadzidza mambo ndizvo manditonga handizvo saka baba imimi muri kubvuma here kuti makadzidza mambo inini ndikuda kukumbira kuti inini mubvunze handina kuzvidza mambo ba inini ndakazwa ndakaita shungu yekuti kumba kwangu kuende mupurisa kuende n'anga mbiri nemuprofiti ndikati inini pamba pangu handikuda zvinani ndiende kopiwa pisoda kuti vanhu vasave pamba pangu ukona baba vari papa wachena kunga imimi baba vari papa wachena uyu mwana wenyu makabereka imimi nemudzimai wenyu avo ndisekuru avo handiti ka wese wakagara apa avo mapenzi kwamuri aita se tati vese vari papa vana pfungwa imi ndimi nepfungwa chete awese havari kukiba aiwa pfungwa vanadzo saka imi kana muchibatwa kunzi imi mune mhosva chinoramba kuti vese wapinde pamba penyu muchigadzisa chii pamba penyu munoramba kuti mwana wenyu chaichai makabereka kuti asvike pamba penyu chii kuti vasvike pamba pangu inini iye mwana utarudeso mwana wenyu ndizvani mutauri ari kutambudzika autambudzika orit mine mutauri wenyu nezvinhu zvenyu imimi asi bhati mukuramba kuti asvike pamba penyu aiwa hasi zvinhu zvangu pamusoro ipapa inini hasi zvinhu zvangu pa mwana akaenda kuna tsika mutanda uko zvinisina kunge ndambotaura mira izvezve zvemutauri akaenda kuna tsika mutanda avane nyaya yapachangamira vari papa baba mfundisi wangu kuchechi saka sinogona kuti nditaure navo kana tiri kutenderana meta mufundisi makabvuma ndikatouya ndikagarawo nemupasi tisati tapinda mudangarei tikaenzanisa nyaya mukati ndichasimuka nawo rumwe wakuenda kuzogara nditaura mufundisi dai munogadzisa nyaya kana iri mhaka piwa imhaka mubhadhire chi mhaka mukati mukuenda kuzonodini kuzonogadzisa ndizvo muchibuda papi muno ndo zvakabuda mambo akataura futi akati chienda munogadzisa pamawirirana patasimuka pato maunzi mambo wapedza nyaya makuenda kugadzisa chi nyaya ndizvo pamasimuka handizveri mukatombera maoko mukatiwanokadzeka wadini nawaendi ndizvo maenda pamasvika kumbaino pamatanga kutora maenda mapurisa manotsvaga pisota yekuda kusungisa vana ko izvi zvagadzirwa zvatati mutemo zvataurwa namambo zvaatonga maita here fesi kuti muzodaidze wepisota inini apo mirai hamuna kupedza ndizvo madzoka futi neimwe nyaya makutozoti ava ndo vasina vanaita muchepa makutoti itongo imwe nyaya iyi isati yadi yapera saka munotonzi imi mazvidza dare kudare munofanira kutobhadhara ndekuzvidzwa kwamakaita mambo nekuti mutongo wamambo hamuna kudini hamuna kuuzadzikisa baba anzai ndo chekutanga chamunofanira kutoita chechipiri chacho pamazopinda munyaya iyi matongo maenda kupi kumba kunogadzisa nyaya ipi yevana vari kutambudzika kuzi vana vari kusafa ava musati munhu adzoki mudarika 10 is like this vanhu takatarisa kudai kaka ichingana kutobva harare every monday manoenda kufamba vana uka kuti babagadzisaiva maramba mufundisi kuti no vana koimi kungoterana moenda pasi mounzwa zvavari kuda zvinei aiwa inini ndiri kuti pamba pangu inini hati inini pamba pangu handiri kuda apa kuti waitezvo ini anozvidza mambo vaini Nangu hangu munonamata baba. Munoziva kunamata kuriko mazuva ano.
kunamata kuriko mazuva ano. Munonyatsokuziva kuti kunamata kwechisataniki hakusi kunamata kwerudo rwaMwari. Ndekuti kana muine rudo rwaMwari rwakakuzanzai kuzadza mweya waMwari pamuri, mega munoedza kufunga kuti chandiri kutambudzira mhuri yangu chiko. Ndo zvamuri kuita. Muri kuda kuedza kuparadza mhuri yenyu, asi irini makaiumba. Ini ndiri kuti mhuri yenyu inoda kukuumbai. Baba, tiri vana wenyu, ngatigarisane, ngatironge chinhu chedu chive chimwe chete. Mukaita dambudziko munomhanya kumwana wenyu, mwanangu ndapindwa nezvakati wanga wafunge miri baba handina, baba mukuru mune chiyafu, tibatsire baba, taona dambudziko rakamira soso. Kufamba kwezvinhu zviri kuendeka ndekuti mese makasunga chisungo. Zvino mukati uyu ari kudhonza pake, uyu ari kudhonza pake, umwe ari kudzoka bheki, hapana ari kuenda mberi. Pane zvinofamba here. Tikatanga kutaura inini ndati ndiri mambo wechi16 kubva kumazii akatanga kutora. Ndava mambo wechi16, ndinototarisa mwero nezera remunhu pakati peupenyu. Imimi mukauya makatsika kamwe kanhu mukati mebhutsu dzino, ndinokuudzai handisvikirwi, handiprofiti, asi zvinouya mupfungwa dzangu ndo dzinototaura kuti baba waone sambo ngei wari kudaro. Dambudziko ravo rakamira so ndichizviona. Saka tinoda kuti vana wenyu vagadzikana, vagare zvakanaka. Vana mukoma wenyu kana wanina wenyu wachifarawo neni. Bamukuru uya kuno hamuzvigoni utsinye hwekuti ndida kuhwanda nezita rinonzi chechi. Hatinoona kuti muri kuhwanda nezita rinonzi chii? Chechi. Aiwa, musawande budai pachena ka. Sadhiraivha watractor anongotsva nezuva achifamba ari pamhene, mhepo ichimuvhuvhuta, mvura ichimunaya. Ndozvamunofanira kutoita, kwete kuhwandira vana navana mukoma wenyu wotambudzika kuti naiwe handiti baba iwe ndekuti wakaroora wane mukadzi, koiwe handiti wakaroora wane mukadzi, watoo baba zvionere kumusha kwako wakabereka. Musatonge muchidaro. Ndochandati chisataniki. Ini ndati ndiri mambo wechi16 baba. Ndoda kugadzirisa tsvina yacho yese ndikirine. Kuikrina torasa kumarara. Saka ndatanga kutaura munhu ane pfungwa shanu haafaniri kuita zvirozvo. Ng'ombe, imbwa, makudo zvakasarira kugoma. Ndo zvaakuita noise. Makatarisa kuti izvo matira ari kuita noti munhu ane pfungwa shanu dzidhonze pfungwa dzako, ubva wadziisapa, ubva wadzitora kudziumba chimbori chiita ndekuita mukati muupenyu. Ukanzwa mwoyo wako uchiramba kutadza kutaura zvari kuda kubuda kwauri, usambochibufure bhaibha wanyarara. Ndokuti watopedza. Handisi musatambudze vana venyu, vana mukoma. Vana mukoma muri kufunge muni mina wenyero. Ndi mukoma. Saka mukoma ari kutsikirira imini ndekuti muri wahombe pamutumbu. Ndezvari. Ndingataurawo Richard. Tinomira baba tisauda kumisija mutoyi. Saka mafunga kuti ina mukoma wenyu wakuna. Imimi wangu. Tisataurire mukororo. Aiwa, isu titafunga kuti pakaperera nyaya dare rekutanga dai rapedziswa. Nokuti kana zvakadai seizvi kugara kwacho hapana kugara vakafira kunyatsokutsarukana. Endi kuda kuita kwacho hamumhorosani. Nema kuti tanga tinenge musingazivani. Imimi nekutambudzika nese kuparika nyumba
imi sekuru hamuna zvekutaura here pakati pezviri. Aiwa, ndandipedzise chidariso. Makadai makagara. Ndinoda kukupai munhu anobuda naye panzara. Mabuda nini munoona kune vanhu vangu vandati ngavaure vari pabenekwayi. Kana mabhenekwa mabvumirana zoti zvabata kuna baba muchiura zvekuita. Ndokudzidzisa kwandiri ari waripo panzara. Tapanzwa mambo mukati ava waone zvekuita ka anofanira kutonzi judgment yatakapai iye anofanira kutopiwa judgment. Topiwa judgment wekuti takamboenda kuti tikavhenekwa kunzo tikadzokera akazoenda ime akuendesai kudai wekuti kana pipi yakatoita kuti munhu wautouya kusungisa panapa waya kusungisa saunyama noti awo wakusungisa mama kana nanhasi akazvidza dare rekutanga reri munozochangamira musakumutaura ndiri kwanzwa chaizvo asi inini zvandotaura ndezvekuti hazvizodzokera kumasoreba kudzokera masoro zvekuti vanhu vave pamba pangu kuita ng'anga kana kuona vada kuona zvavanoita panyaya yevarume yatiri kuona varume vari panapa zvandanga ndichifunga ndofunga mune zinata renyu riripo riri panapa rushandira zinata iri haritadzipa kuti kana baba avo vakaita mhosva pane varume varapaka kuyo kumbomupisa nezvinhu zvake zviringori nei wozodzoka mudare muno muvarume vari kuona kuti munhu atsva nezvake zvinotoitika kakawanda pane zvatinoita apa nyaya vaidonipa ngavaende pavari kuenda waise zvinhu pamurume uyu zinata renyu ripe simba kana wari waroyo zinata richikwanisa waroya ngariroye baba va tirege kuramba tiotamba nyangwa ngaroyiwe baba va nezinata pana kwete titandotara nawo chete chekuti dare rakatomutonga mhosva atori nayo asi haasi kuda judgment yamakaumba akangotakura akaenda futi kuda kuizvidza pisoda maifanira kuvatorohwa neshamu yekuti atokuzvidza futi munzwa paroti kwai kana mukadi kumba kwangu hawasviki ari kurambira kusvika mukuru webhonigesi mufundisi webhonigesi chechi hombe inozikanwa boteboni mubvunzi aruramba anditi anonamata bhonigesi anonamata bhonigesi ka oishedzeka kuti pano vanhu vamambo ari kuuya nebhonigesi uyai oshandira pamwe kana abatwa asina chinhu haana chinhu ari kuramba kuti handidi kuti wasvike pamba pangu ngona munhu achiramba kuti handidi kuti wasvike pamba pangu akatakura ndozvekutinekwangu kuno kusvika kwese tandikaenda kubhedha ndichabuda pachena mangogeza vhenyu baba kana muri dzimwe wechipambo makatora chikwambo chenyu kana chihwanda zvishiri zvinobva pachipingapo ngazvirowe iwewe muridzi munoona ngazvirowe iwewe muridzi tutotendera ngazvichaye muridzi vai maprofita nemambo nenyanga dzamambo panapa dzirowe iko kustetu mucharamba muri kuya mudare muno mukanoita kuya mudare muno muti kwanza unosigona kutonga ngazvinere muridzi apa ndozvati kuda isi dziripo nganga dzamambo ngadzipiwe simba ndimambo royai kana nganga tsiroya ngadziroya kana zvada kurowa ngaabvume kuti tozviita isusu taisada kutedza gwara rakadaro uchabhadhira mombe dzekuti zvakati wandei zvinhu zvenichabhadhira pazvichatobuda zvakati wandei endai kunana chiremba wacho kana waroya zvakutobuda zvakawanda apa tikuenda wana chiremba wanda mutete anobvisa ndiani because ndiwo vanofanira kubvisa isu hatibvisa isu takatotiterera dare isu arikuti kwai handibvisi arikuti handina mari yacho muri kuona kana usi kusenza kouya wakaenda kotora kuti komaroya mamurikubhadhira nei anoti kwai handisi kusenza koroya mamurikubhadhira nei vana baba kuyaitita reposaitite zvekuti munhu apiswe nezvinhu zvake ndo the best panoti muranda mucharamba kurundoya tikaramba tita zvisina basa muno aiwa